Yes, muri Zimbabwe. Tatisa kuTomlinson Depo kwatangatina mkoma Keni Mushuko. Imika mindodaira kuti maitiro zvakanaka. Chest pasina new chest. Mavaro vakanditi. Ndodaira maitiro zvakanaka. Yatipengesa zvomene kubva kwaNyajena kwaMushovi kumatendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda neMusic Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Zimnet Radio Marketing. It's hot today. What are going to do? But what is this cap you're wearing? This is my original heritage cap cooler. See? Original heritage cooler. Yakanaka saisi. Ndaifarira. Ndaiwana sei? It's easy. Just visit OGHstore.com to order one cooler. OGHstore.com. That's right, OGH Store. They deliver worldwide. Original Heritage, your number one African clothing brand. For more information and to see some of our products, please visit www.oghstore.com. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Kupinda kwa takuita mu second half. Double GZ ichikomana chinonzi both of Butao the Hitmakers pa album yakanzi Red Robot. Ndiye mkomana ndenge ndinaye next week iyeyo. Kambo kanonzi sorry maningi. Yeah.
ndikakugarira reza usadzinere tsuro kaona akararama nhedi anotemba speed. Wamwe ndo wakazodedzera sikanzi steady nemujocho madomasi mambishi abikiswe muriwo. Sasa ndifungisa mukoma GV3 wako panhapitapi pawapa pa Friday night jive. Kana masasisa wanongorova so yekuti ari infectious. Well done big dara rangu andipotse chirongwa achi live inonzi live Friday. Friday night jive kuma GV3 kuma time ndoda kuvanzwa vachimbokungurusa dzimwe dzakadai izvi anoita kunge ndowa ari kurova marelix acho. Munondigonera dhara rangu, munondigonera. Chikomana chindo chane ndinacho next week Mwari akatitendera kuti tisangane network ikaita zvakanaka. Mai vanosvika mumba vanyasobika muika big dhara robva zaroko. Rosowanza rakuti amamwana ita sorry. Batei papo. Kita kushungurudza waya. Ka Friday kacho kanenge Wednesday. Patinosvika ini ndongosvika kuti nyuchi vakomana kandikuda kutora huchi handirumwe. Kita kudonhedza huchi pasina nyuchi. Ndinoziva kuti ndasvika nemavharo. Kune vanotera madzi eZimbabwe chikoma ndakanda kuti chikomana ichi akamenge achibheka mukoma ranga sagombeto. Saka experience irimo wane chikwata chake chinonzi The Hitmakers. Mukoma rinonzi Red Robots. Akambonakawo kuti dedi kana muchinge muziva kuti mawanza mumbaga mongoti sorry kuna mamwana. Kuti iwewe ndiwo wawanza wakunzeresa zese wakuda kuti amamwana vati sorry. Tinoita muso Friday wega. Vaine Zimbabwe kumuri yeZimbabwe nemushamarari weZimbabwe pane pinyoro yeZimbabwe. Komana chiri kudana muDZ ichi mudziwa rasekwa. Album rakatakura 6 tracks.
kanzi ruoko rwazhe mukoma ubet guts neorchestra mawambo azo kamba kanonzi chiuya ibaba kuda nemi 10 world tangoti rega zvimba zatedzana 10 world ne DZ zvakangotedzana ipapo kumbira mwari kuti usvika ine pano kani uya ine pano album ruko rwashe rine 7 tracks in Koma Bet Guts orchestra mambazo
Chuya ibaba kani. Iwe. Sakamba kurukura navo. Zengeni zikatsuke sei asadzibikiswe muriwo. Wabata panorira. Kamba kupapa pamavariro yangu. Mukoma Jose tivafire in the house of blessings. Wandirangarira. Varikuya futiva, varikuya. Brand new releases of Burrows. With a better DJ. On Zimnet Radio.
vanenge vari kusangana nekavidhiyo kaDJ Moto unopisa akatenda pamawhatsapp apa ndokambokaje ikaka wandirangarira kuvaona ngoma Jose tivafire in the house of blessings album rachinonzi variyo yangu vari kuuya pachirongo vari kuuya appointment nedate zvese takatoita agree warangarirwa nazi warangarirwa unomwe asina kutoona zora nazi nzendo inokukidza album racho rakatakura 7 tracks kuita kushungurudza mavharo Friday inenge Wednesday muraika naye chibvura mawese asi aimbobvisa mavara embada wanyeberwa ekatimodzo zviri kuteera. Thank you so much ngoma Jose. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Zimnet Radio Marketing. Do you want to earn a passive income of between 4 and 6% every week? And do you enjoy working from home? We have a fantastic opportunity for you. To sign up, call us today on UK number 0044 78415 00703. charinonzi najesu sinoita chikomana Elias kufa kunei vari kusumudzwa macelebrity mudenga neniwo ndinoda kupinda chikomana ichi ndiri kuchitsvaga zisingaite ate vanomuziva kakune vanomuziva mudze kuti mafara ari kuda kuti upinde pachirongwa Brand new releases, Mafaro. Celebrity,
vakaita kudengezera 7 tracks album rinonzi namwari zvinoita. Album rinonzi najesu zvinoita. Ndandapota rakatakura 7 tracks ichikomana Elias kufa kunezo. Pari kusumudzwa macelebrity edenga Satani nchidongorere. Komana uyu please mumudzi ndiri kumutsvaga. Ndakambotaura naye bvangoti nyangarara. Laini racho kuzorifona richabatika chunhu. Mumudzi toda muunza pachirongwa. Kuita mashungurudza mafaro, vashungurudzi vemafaro, ndiri kupinda paalbum yakanzi Makerekedza Njuga. Mukoma Clifford Mutaiki Mr. Gokwe kubuda nepa South Africa. Basi chikomana chakaberekerwa mugokwe. Ndatora title track yacho Makerekedza Njuga. Chenjera ipapo. Mapolo kita kukura mwari we
sikaimuone mashura Mwari we makereke dzavenjuka Mwari we sikaimuone mashura Mwari we makereke dzavenjuka Mwari we sikaimuratidze simba renyu Mwari wangu misigokwe makereke dzanjuga achanotongwa kudenga kanzodzakurira kudai iziziva kuti muimbi wacho ari munzira kuuya pachirongwa Mwari wangu Mwari we masatanisi yave kutonga Mwari we sikaimuone mashura Mwari we masatanisi yave kutonga Mwari we sikaimuone mashura Mwari we maporofita ave kukura Mwari we sikaimuone mashura Mwari we maporofita ave kukura Mwari we sikaimuone mashura Mwari we makereke dzavenjuka Mwari we sikaimuone mashura Mwari we takambokurukura nawo padebut album yavo inonzi zvinoda Mwari vakandibata kati mukoma mafarai wadamba refu dzaidzaraipo rechipiri rinonzi makereke dzanjuga kambo kacho kaka meno vari kuitisa njuga makerege chapinda pfumvu kambo kangu kekupedzisira mukati mezuva ranhasi kubva kune chikomana chinonzi Gaylord Hamura nevakomana veBlack Hammer Boys album ichaitsva inonzi muriva munei uiwana paDiamond Studios baba Mike mukoma Maki Nkwazi vanopfeka size 5.5 yebhutsu vakaita feature futi pakambo kachekaka mukoma Kemi will be taking over top of the hour kutenda kwangu kuruza kachikanzwi kambo kacho kanonzi Zoro Release. Mwana wedu, aro wenero
bata ipapo ndo panoti mavharo ipapo. Kuita kusambura dziri kupiza. Album rakaburwa last week chaiyo. Pakomano Black Hammer Boys vakatsigira chikomana Gaylord Hamura. Chimodo kana tikadya chimodo chine madhorofia. Ndiro rwakakosha mudiwa. Watsa mudomati steady nemujojo. Kona kuisa madomazi mimbishi mumuriyo. Eka Friday kanenge Thursday. Kunge nezuro. Beats are hot, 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 hot. In the mix with the badass
Magufuli akuvhara chirongwa takuvhara chitauro kubva pabo Masvingo. Monday.
mzikani ungave kusaya saya vakapurikisa samurata mzikani vakomana vemafere mudzimu nzara yakapurikisa havana kumurata mzikani vakomana vemafere mudzimu nzara yakapurikisa havana kumurata mzikani Havana kumurasa mzikani